Tirikunzi anymore ndiyaita sei aita izvi sezvazviri sekuziva kwamunoita tinodzifambira. Tiri madhara enews, tiri madhara enhau, media zvino tinopisa panhau. Tiri madhara enews, tiri madhara enhau, tinopisa pazino enda tina mugaro. Tiri madhara enews, tiri madhara enhau, media zvino pakubuditsa nhau. Tiri madhara enews, tiri madhara enhau, tinopisa pazino enda tina mugaro. Yeah, city to see we are bringing the gist. Every corner tinosvika just to give you the truth. Inopisa yese inobudira nekuno, tinosvika kwese hatimiriya mangwana. Okay, pano kuja tafurana mambo tiri mashata emedia kuima neukohwa magara. Svika pano tukupe mutakunanzva ufare ndokubasa kwedu kukupai zviri kupisa. Bulawayo kunanga mutare kumakomoyo, kubva uguruve kugokobata karoi. Muyewa kwamuchoko kunobudira chinoi, maziva gora dharuwe. Vatariri vepaSly Media TV tiri kusangana mumazuva anosuwisa. Tiri kufambira nyaya isingafadze kunzwa, inosuwisa kunzwa nezvayo. Iri nyaya yakaitwa nemhondi inonzi Animal zvitsva, mukomana asina kana tsitsi anosekerera kuuraya munhu kunge huku, anoratidza kusave nehanya kana nepadiki pese. Ndiye mukomana atisvitsa, atigarisa muno munharaunda yeGuruve, kwete isusu chete. Kunyange vemutemo, Central Intelligence Department vari muno, uyo zvekare masoja ari muno, vanoferefeta vari muno. Nekudaro mukomana apula maresources akawandisa achiasvitsa panyaya isina kunaka. Mahelicopter akagara muno, zvikopokopo pazvaive muno, imbwa nemapurisa zvazvirimo muno. Uyewo vachiri kupfuurira mberi nekufamba munharaunda yeGuruve, nekuti zvichiri kufungidzirwa kunzi Animal mukuita kwake haazi ega, ingori fungidziro. Uyewo iyo ari kuti ndiri kuzviita ndega zvekuuraya nekuponda vanhu zvaakaita, asi vanofungidzira vanoti pamwe kunyepa, nekuda kwekuti musi wekutanga akatotanga nekunyepa paakabatwa achiti ini ndakangouraya vanhu 5 chete. Tazogara mazuva mashoma shoma takazonzwa kufushunura vamwe, kwete izvozvo chete takazonzwa kufushunura vamwe vakanga vangodisappear muna March 2024 munharaunda ino yeGuruve, vanosanganisira Charity Karembera nemwana wake wakanga ane makore 3. Uyo zvakare nemusikana wakanga atora kwana Pamela Chipangura akaenda naye akanomuita zvaakamuita ikoko, akazotaura kuti ndiye akamuuraya. Inyaya dzinosuwisa. Tinoramba tichiti nematambudziko kuhama neshamwari dzakasangana nematambudziko iwaya. Tichiri muno muGuruve, zita ndonzi Sylvester Tapfumanei, simbi yebasa. Tete Grace Zvitsva vakapondwa naAnimal pamba pano patiri kuOna Farm, pamwachete nevana vavo 2 uyezve nevazukuru 2 kuita 5. Ndo paimba pane nhamba ine vanhu vakawanda vakapondwa naAnimal, achiponda dziri hama dzake. Tadzoka panapa nhasi uno kuti tizokurukura, nekuti takapedzisira kunge tiri pano musi wavavigwa Tete Grace pamwachete nemwanakomana ndo vakavigirwa pano. Vamwe tichanzwa kuti vakavigirwa kupi. Iye zvinezvi ndine mwanakomana wavo kuti titaure tichinzwa kuti kubva musi watakasiya Tete vave panzvimbo yavo yekurara, pamwachete nemwanakomana wavo nemwanasikana nevana 2 ava, upenyu hwavo hwakamira sei pari zvino, kunyanya iye zvinezvi Animal Zvitsva abatwa. Rekai ndivachingamidze muchirongwa titange hurukuro yedu. Mukoma, tiri kupfuurira mberi nekuti nematambudziko emhuri yenyu yakaparadzwa naAnimal. Zvakaoma, zvinorwadza. Imimi zita renyu rakazara ndiani? Zita rangu rakazara ndinonzi Timothy Zvitsva. Muri ani wa Tete Grace? Ndiri mwana wa Tete Grace. Muri wechinambani kumuvana vaTete Grace? Ndiri wechitatu
3. Muri wechi-3. Titi Grace vanga vaine vana vangani pamwe chete? Vanga vane 8. Vanga vane 8. 2 vakomana ne6 vasikana. Ndo vana vavo. Pavakomana vaviri umwe akaparadzwa musuya ndo mumwe muri kutaura. Kura kuti imimi naivo ndimi vakomana vachere ndizvo? Ndizvozvo. One akaparadzwa neni ndisi vakomana vaviri. Iye akaparadzwa ndiye mukuru akasira inini. Kura kuti ndimi mukomana asara. Ndini ndasara ndiri 1 mukomana. Nevanasikana 6. Tasara triple 6. Mukomana 1 ne5 vasikana. Ndositasara tiri pano panyika. Asi sofa kuno kundogara ndiri 1 vamwe vapo panzvimbo. Vari mudzimba dzavo. Tinoziva kuti inyaya yatiri kutaura nayo inyaya inosuwisa muchatiregerera. Chikonzero tichiramba tichidzoka kwamuri tiri kuti dai mhuri yeZimbabwe yagona kunge ichibatana nemi uyo zvekare tichigona kuti tinzwe pfungwa dzenyu pakutsaurisana nemi na Animal. Imimi kwamuri Animal munomuita ani? Ndikamuona ndinomuita sekuru. Mwana wahanzvadzi yaamai. Vanhu vavari vakauraya. Saka ndakamuona ndinomuita sekuru. Kubva zuva ratachengeta vamwe venyu imimi pfungwa dzenyu dziri papi yazvinezvi? Kubva zuva ratakachengeta mhuri yakaparadzwa iyi tanga takabatikana zvikuru sei nekuti taisaziva kuti tinosvikepi nekuda kwomukomana yeyu. Sekuti kuno kwaingouyawo apo napo asi anga asingaone kwaingoonekwawo zvezvongodai like Friday adarikai akatori kuno kwakatomira kuguva remukomana akashaika. Tabva kuno Tendai zvitsva. Tabva kunotoshanda panapa chiri china tichienda uko akaonekwa akamira kuguva uko. Paakaonwa nemunhu akamuona akabva atongodisappear ndibva aenda. Paakazobatwa Saturday. Yakanga iri nguva yaakaonekwa kuma2 dzemasikati. Ndo paakauya. Saka ndo nzvimbo yake yanouya naye wakari kuguva ukoko. Saka funga kana kuti aida kusavha yaona kuti tiri kurara panapa here kana kuti tiri kuita sei. Ndozvaida kuona. Kana kuti anga yozitsipika here hatichaziva. Saka paakangoonwa ndo paakazongobva atiza. Makanzwa sei muchitaurirwa imimi message yekuti taona Animal ari paguva raTendai? Makanzwa sei imimi uye ipapo taive nefungidziro yekuti anenge Animal akaita sei akaparadza hama dzenyu? Makanzwa sei imimi? Inini ipapo kuti nezvaAnimal zvanga zvagara zvingondibata zvikana nhasi kana pauya panapa dai ndamuona kunyange tanga tisingakwanise kuningirana but ndaida kusvika padhuze pake tomboonesana tomboti kungotaura chete kuti zvingai zviri zvii zvawakaita nekuti upenyu hwakaparadzwa vanhu vamwe vasina kana mhaka wakazongovabayira kuti waona wari pamba pahanzvadzi yenyu. Zvopinza vanhu matambudziko akawanda kuti tizvozo vanhu vari chiri kutongorara mudzimba vari zvitsama zvanga zvichitochisa futi kurara tiri zvitsama nekuda kwokuti tanga singazivi kuti zvinosvikepi unogona kupisiwa dzimba muri mumba imomo nekuti munhu akanenge achitsvaga kuda kuti kutsvaga vanhu pamwe paakauyawo kuno kwanga akutsvagawo inini futi handizive kuti akwanise kundipedzesawo pachikwata chakasara. Zvikuru kuti pakurarama kwenyu mushure mekunge taviga hama dzedu idzi imimiwo muzere nekutya? Kutya kwanga kuripo nekuti kana ipapa ndasingatorare kumba kwangu ndataurara kusaidi ende kutorara kwandataita kusaidi vamwe vangu vakasingada kuti ndizikana kuti ndikurara papi. Ndaingobudawo wari manhere kwakasviba ndoenda norara mumba mandikudi mandikunorara. Hapana aiziva kuti ndikurara papi vazhinji. Vashoma vaiziziva. Nechikonzero chokuti panga pane kakuda kuita sokuti kakuvigwa kokuti ndisabudikire pachena pandiri kurara ndisazikana kuti ndikurara papi. Zvakuita sekunge nguva yehondo zvaita makomoredzi tisaziva kuti ari kufamba sei? Totongoti yanga itori hondo yamatsanga. Sine hazvo kuti mukundwa akundwawo. Asi imwe yakaparadza iyoyo
ndaitoti ini dai kunzi nyika ichiri kuita zvokuparadza vanhu vari kushaya munhu kunonzi kuita seko anoyenga vanhu hai ndaenda zvangu noyenga nokuti zvinorwadza hapana kuti unzodzi hanzi akagadziswa gumbo kuzoti dai rakatoita kudimburwa chaiko chaiko gumbo iroro nokuti ndo rinofamba kana azvizikane because mishonga akatomboti mishonga yaishandisa nditi aikona kungobuda gumbo ranaro radzveni zvinochisa machi dai vasina kumisa gumbo vakatongosiya rakadaro handisi kuziva kuti pamwe zvizi chaitika but takabatikana nokuti urongwa hwese hwepasi rino nga takaronga naivo vakaparadza hwanga uri uhombe saka zvizi zvadzokera kumashure ndasara ndiri one handisakwanisa kuzviita nenguva. Imbutaura inini mukoma Sly, munhu wese anogara achironga neramangwana. Nana amai atoti Gogo Grace, ndezvipi zvamaive netarisiro mune ramangwana renyu kuti maizoda kuita? Mukati meupenyu zvishuwo zvakawanda nokuti ndingakwanisa kutsanangura kuti taida kutenga helicopter kana kuti sei zvimwe zvacho hatizonyatsozvikonawo zvinenge asi tanga tine shungu dzokuvandudza chinhu chinonzi upenyu hwedu nokuti upenyu ndo wakakosha. Kuvandudza kwatafanira kuita upenyu hwedu ndikokuti tine zviviri zvitatu zvatinofanira kunge tichipfumbata tiri panyika zvokuti takazvopfumbata tinoratidza kuti izvi ndozvatikadi ndozvatikaita asi nekuda kwaiye anymore zvose zvakaitwa zvakabva zvakatwa down hapana kana chakamira kana kuti ndione kuti izvo zvipandiri panapa nyange tanga tiri 2 vakomana ne6 vasikana pane zvinhu zvokuti ndinyatsokuona kuti ndingataure nani wokuti tingaite pfungwa pamwe chete zvakutorema kunyange navo vacho vasara vamwe vandinavo varume vavo kuti tiite musoro pamwe chete zvinokukasira zvinonza nguva. Masara maazaire gondo ndasara ndamumwe chete changosara ipfungwa chete chasara ipfungwa chete kungofungwa kuti saka pani chaita sei nokuti mhuri yacho ndasirwa futi yakakura. Ngatitaurei ipapo nokuti tine vemasangano vanotarisira nherera nevanobatsira nevamwe vatingati ma-well wishers akazara muno muZimbabwe nepasi rose hatitarisei nezvedambudziko iroro nokuti patiri kuita hurukurei hatizi kuda kuti tingokuyanika ichete asi kuti tiri kutotarisira kuti kune vanonzwa tsitsi vagone kupindira panyaya yenyu. Saka maona tauya kwamuri kudai kuti tizotaura nemi tichinzwa zvishuvo zvedu kana manzwa pandatanga program yekuti hatizi kuda kukusiyai muri mega panguva yakadai. Masara nedambudziko remhuri yakasara tinonzwa kuti musi wachona iwoyo pakanga pane vana 5 vakakwanisa kupukunyuka pakuurayiwa naanimal. Vanga vari vana vani? Pavana 5 pane 3 vasisi vangu vanonzi Bridget kuzeti pane zvinhu sisi Bridget mene usati ukaroyi ukwanisa kuti kwari chaunda kukangama kozeti 2 vamesi ari kuZhombe 5 vanavo kozeti aiwa ava ndo vakasara pachiitiko ichi ndo vakapunyuka nekuti havana kuonekwa nekuda kwomusikana hwani anga akati kure muchana akavhara vabi yake havana kuzokwanisa kuchema ndo chakavararamisa izvozvo ndo 5 vakasara pachiitiko ichi. Then kozeti vamwe 3 vamukoma vakasara vari kutoda kutotsvaga vanoda kutichengetwa saka ipapo pakandiomera. Vana baba vavo vari kupi? 5 pavana 5 vasisi Bridget vanoti vana ava varipo pane 3 vasisi Bridget 3 mwene mwana baba vake 1 wacho baba vake vari kumasvingo 1 pakachuta 1 kuchiweshi ndo 3 vana vakasara. Vamesi vose kumushoko kwaMurewa kwa Kagombo ndo kumushoko ndo kwa vakatakuru vakadi vakaenda ikoko. Saka zvichireva kuti kuuya kuzogara pano naMbuya Grace kureva kuti kwavakanga kuna naamai vavo ikoko kwanga kusina ugaro hwakanaka here? Ndizvo kutaura kwavaita ivo varidzi vevana. Uyu Bridget uyu handingati kwanga kusina ugare asi munhuwo aingoitawo zvaaitawo munyika. Uyu Mesi uyu kwanga akaroorwa kwaMurewa uku murume wacho akanga aenda kuSouth Africa ndipo akauyawo
nevana vake panapa ndokurarama kwakaita papi panapa. Saka murume wacho anga asingafoni, anga asina kana anything chaaita pakugara kwakaita vana ivavo. Mona saka ndipo wakasangana nedambudziko iroro kuti takatoti Mwari vakakomborera bhozi vaigona kutongoparadzwawo futi kunoko. Baba vacho ndingakuti baba vacho ndisingavazivowo. Kana ivo vana vaBridget baba vacho inini handitombovazivawo, ndozvekuti wakungonzwa wachitaura kuti baba vacho vari kuku. Saka zvinotibata futi pamwoyo izvozvo kuti zvinhu zvakadaro zvinenge zvisingada kuitiwa panyika, kuti uita chinhu chisingazivi kana chisina nzira. Ende vese vanga vana vaGogo Grace. Vese vanga kuchengetwa naGogo Grace. Ende pana Gogo Grace pacho kuchengetwa kwavaita panga pasina mubatsiri. Iyo Gogo Grace ndivaingoita zvinhu vari voga kuti vana vakwanise kuwana kudi kurarama. Ana amai vavo vasipo, pasina kana anotumira kana anything chekuti vana vavo vakwanise kupfeka kana kudya kana kufuka pakurara. Muupenyu hwevana ava kwakavhurwa futi vende hombe, kunyange tiri kuti Mwari vakakomborera kuti vanonge vachibatanidzirwa pakupondwa kwaiitwa vamwe vakatosiyiwa varudaro, asi pakatosara futi paine vende. Rinova ndo ramatakura imimi. Pantova nedambudziko guru kwazvo randisingakwanise kunyatsotakura inini nekuti yose yatosara iritori mhuri yangu. Imi magara mune venyuwo imimi? Ndagara ndine vanguwo. Vangani? Ndine 3 vana vandinawo. Saka muri tinganguti 5 plus 3 plus 3 vana vese vamira kutariswa neni kuti ndinoti izvi zviri kuitwa. Kunyange vakaenda kumusha kwavo but handizivi muupenyu kuti zvinofamba sei, otherwise vanogona kungodzokawo chero zuva chero nguva. Asi ndinotongoshuwawo kuti dai kwavakaenda kwacho vanogarawo zvakanaka, sekuti kwavakabva vakabva vaine dambudziko vadzokera futi kupi ikoko futi zvakare. Saka handizivi kuti zviri kuenda nekupi zviri kubva. So kutaura kwatiri kuita kuti kutaura vekwaGrace vakaenda kwaGrace, vekwaMwananzani vekwaMessi vakaenda kwaMessi, vekwaBridget vakaendawo anawo vana vake. Alright. Iye zvinezvi mune vana toti imi ndimi vakomana vaviri mumba maGogo Grace. Mane dambudziko revana vakasiyiwa nemukoma wenyu, asi tombotaura takanangana naivavo imi venyu 3 vakewo 3 handiti vakatarisana futi nemu, saka tomboti pane 6 pari zvinezvi. 6 ivavo vari kutarisa kuti pane vakutoenda kuzvikoro ka? Pa6 ivavo 5 ndo vari kuenda kuchikoro. Saka pa5 vari kuenda kuchikoro ivavo vese vatomira kutariswa neni. Vari kuprimary vari kuti kusekondari? 1 kusekondari, vamwe vari kuprimary, vamwe vese 1 ndari kusekondari, vamwe vese vari kuprimary. Ya, panoda rubatsiro tichitarisa namba yevana iripo uyo nekunetsa kuri kubata kuita mari muZimbabwe. Tuchidzokera panapa, upenyu panapa magoni akavharirwa here kana zviri kufamba sei? Sezvamuri kuona kudai pane izvozvo magoni ose akavharwa, asi sokubata kwakaitwa mukomana kudai so taane tarisiro yekuti inini kwangu kusitendi kwanga ndiri kugarako ndinda kutobuda kusitendi kwako ndichiya kuzogara kupi kunoko. Ndini ndatosara ndiri panapa. Saka anovhurwa zvawo mai manje apa kungoitirawo kuti nezvanga zvakaitika izvi hana dzanga dzichiri mumaoko. Saka ranga tori dambudziko rekuti kana kwazogara panapa usiku anenge yazokuataka posa anenge atoona kuti parogara chii, sekuti mafambiro aita ngomona wacho aifamba zvisina tsarukano. Wotozoziva kuti apinda nekumasikati machena chaiwo achitsvagwa, wotozozi apinda nekupi wozooniwo akangomira. Saka panga pakaipa. Saka ndototiwo inini kubata kwakaitwa ikokoko zvakanaka chose, asi ngavasamusiye manje. Bozi vakamusiya iye asina makumbo akakwana agona kumutsa chimwe chikwata ipapo manje panenge pakaoma. Anoratidza kuti anogona kunge aine vamwe vanhu ipapo hatimboendai go deeper. Mukoma wenyu asati ashaya ari munzira yekuendeswa kuchipatara, ari kunzi akataura kuti vanga vari 3. Nyaya makainzwawo kai? Ya, imi muri kufunga kuti ichokwadi here kuti anga aine vanhu 3 nekuti iye mari zuva anaya ari kutaura kuti ndaiita zvese izvi ndega? Ipapo haasi kuda kunyatsopabudisa pachena, haasi kuda kunyatsopabudisa pachena. Chikonzero takatarisira zvakaitika mwanasikana achitaura akasara wacho, iye mwana musikana mudiki akuti pakapindwa mumba nepahwindo iri pane hwana akatanga kupinda ndibva arohwa, ndibva adonhera pasi achida kurova, akapinda pahwindo achida kunobaya vanhu mukati, ndibva atangirwa
ndivadonhera chi na sisi ndivadonhera pasi then sisi Lois then mumwe akabva azochirika nepa window nebvumo achinobaya chi vachidonhera mumba manje vanobaya mai vachidonhera pachi mumba ndivazopinda ndivazonwadi wapedzesa mona uye akazochirika pa window ndiye enimo wacho kuti anga nechidress changa akapfeka so chakaononza akapinda changa nechidress saka chakati kanje kuti azobaya ava akatanga abaya mkoma umu bosi akachasona kuti mkoma wapinda umu ndiwo akatanga kubaya saka network yeupenya akabva yadi yarasa memories dzakabva zadi zvarasa kuona vakaona asi vakabva varasika chi njere nekuda kuti ropa ranga rakubuda network yakabva yadi tanga kumova out from pavari ndipo akazotanga kunipasa nopedzesa varumu bosi kuti vashedzera vana kushedzera bosi vanga vabaya vakavata saka akatanga kusavhaya ari masikati ndiye akatanga kusvika then vamwe vacho vatiri kunzwa kuti vakazouya kwati nare mujana saka vakabva vasangana ndipo vakabva varonga kuti vanoita sei nokuti kuita kwaita enimoko ndakanyatsotarisa mushe zvishuwa wanga changa chiri chikwata nokuti aita zvinhu ari ega painge panitori nevamwe vanga vakamirawo vachiona kuti ari alert vaita kunge ndo security yavo kuti kuya vanhu here kana pangoitika zvimwe zvezve vaikwanisa kuzoataka futi vari kupi vari kunze kutora kuti ari umakwanisa kudi kubuda anenge apinda mumba saka andone chikwata chake asi hasoda kuchitaura asada kuda kutaura pamwe achazotaura zvakini kana zvinhu zvadi zvafamba hatizive tingati chingave chikonzero icho chaanoviga vamwe iye akutoziva kuti akuzonovharirwa munoziva kana munhu wakaenda kuchisoja une mutemo yaunopiwa kupi kuchisoja ikoko yausingafane kubvundunura kune vanhu zvokudaro saka ndinoona sekuti chitsividzo chavakatsividzana kuti anenge abatwa haafani kuburisa vamwe mawana nokuti pakamhanywa vanhu vachibva umu vachichirika wakadai so kwakaonwa tsoka dzevanhu vaviri dzakakurosa nemumunda kwainanga nembwa koko asi zvakandirwadza ndechekuti nokuti kwakananga nembwa kwakaenda nevamwe then uku kurodhi uku pane one tsoka yakabuda yakadai sina baba two dzakabuda dzakadai sina koko saka zvinhu zvakaoma tiri kukonfirma kuti akanga asiri ega ndonyaya akanga asiri ega antone chikwata changa inacho chevanhu aimbozvita ogani zvinhu zvakadai izvozvo because aitenga akamauntwa nevamwe vanhu vainge vachiona kuti kune vanhu vari kuya here uku kune vanhu vari kuya here uku iye achita basa ndomamirira zvikaita patakatanga kuuya panapa pekutanga tisati tauya paruvhu makabatikana mamusingakwanise kunge muchitaura pari zvinezvi makasimba zvakadii pari izvozvi ndingangoti ndadzokera kuva munhu zvoti kana iye ene mumwe wacho kutya kwese kwataiita taingotyawo sevanhu but inini pachangu ndaitaura kuti kana nguva yangu yekufa ichinge yakwana chinzi ndichafanira kuraiwa enimo handina manzvengerano ndikwanisa kuzviita asi kana seti yakwana ndinotomuraya panguva yacho kana dai akauyawo zvake kana kumba kwangu chakuti dai akauya chero nguva ndanga ndakagadzirira handizivi kuti aitanga kufa ndiani because itori hondo yanga itori nayo iye aifambawo nezvaifamba nazvo isi kunokuwo seni ndakatogadzirira zvokuti ndaitoziva kuti anytime anogona kusvikira pamba saka akangokusvikira akasataura zita nyange ndiri mumba ndakangoona space yekungoona kuti chandinacho chinokwanisa kukwana here ipapo zvaizikana zvaizoitika dai manga murimi jaji izvi zvaakabatwa mundimakamira apa muri kunzitonga eni moyo akaparadza vanhu vanopfuura 21 maimutongera kuti imemi kungoteera chete vakaparadza iye ndiyeenda kumashure otsigira kune vakatungamira ndonyaya chete hapana neimwe nyaya kana nanhasi dai zvizvo ndizvo zvaitika nokuti mweya wavanhu wavakatambudza wakawanda ende asiya ngozi iye abatwa zvake but ngozi yasiya ihombe mukati memusha mavo auraya vana vazukuru vana vazukuru vake vanhu vakwasha handiti kozeti vamwewo vakangourayawo zvisina kana tsarukani zvisina kana chinombozikana kuti kana chaivaurayira chii kana yakanga iri mari yacho unoidya apa inodya here mari yacho apa ari kupi aenda kujeri kwacho hapana zvazvinobatsira dzinenge dziri nungo dzokushanda dzinokonzera kudaro kuti munhu aizita ada kuwana mari nyore imi ndimamwe kwazvitsva inokusiya ipapi nyaya yengozi
Inini zvangu ndiri muzukuru kwaZvitsva. Inini ndiri wokwandaza. Saka kwaZvitsva kwandiri muzukuru ndakakurirawo maZvitsva. Ndikakurira musha maamai. Saka ndakazongoshandisa sinema yekuti zvizvo zvidenga ichinjika izvo zvaenda kuti ndio zvitori nani kutoichinja. Wozi kwese kwawafamba ukangofamba chete wangonza kuti Zvitsva ndizvo vana vakutokuvhunduka kunge uri shumba hapo. Haipo pakaipa zvoroti ndikutoti guru rinori dai Mwari akomborera guru ndifana kutochinja sinema yacho nevana zvese. Bozi yatonyangadza. Pasina kana unongonza kuti mhuri yekwaZvitsva ine mhondi. Saka hapana zvazvinobatsira. Rashata zita iri rashata. Kutoshata chako chakushata. Zvekuti pakaipa ipamo. Kungotiwo mwana anenge akateerawo zvaita bobo vake, bosi bobo vake akafirawo futi kujeri pangu ndozvapo. Saka takutocha kuti iye zvaenda kana kanzi aparara atichaziya munina wacho futi ari kusara kuti achaitawo futi sei. Zvogona kupoterawo futi kunina wacho. Saka pakatoipa. Ambenga ari munhu akaita sei pari zvino munina wake? Magariro munina wake manje anogara akanyarara. Zvokuti kana makamuona munongomuti munhu akanyarara but pfungwa dzake chedza asati anyatsoziva kuti pfungwa dzake dzingazongofanana here nedzamukoma wacho. Asi munhu akanyarara zvokuti kana makamuona muchimuona muchiti uyu ndiye munina waEnimo, munogona kufunga zvimwe zvinhu. Munogona kufunga mweya waEnimo kuti unogona kumubata futi. Enimo asi anga akadaro futi here kunyarara izvozvo. Ndironzwa kuti anga ari lona munhu aiwanzoda kugara ari ega. Kugara ega ndizvozvo. Kugara kwake ega manje nyaya yekuti baba vacho vachiri vapenyu ndiwo munhu wavaifamba naye. Kanza roda unobhureka pavainonobhureka kana dzanga dziri dzimba idzi. Vaida kutora chikafu mumba umo ndiye munhu aipinda mumba. Ene baba vacho futi vanga vane tsika yaEnimo yokuti kana demo vanga vasingazizi kukanda. Vaigona kana kuti kana vakatoona kuti namombe dzemunhu kuba mombe. Muridzi wadzini wakateera. Wakaona vakakumhanyisa vakakubata vakakusunga makumbo anotokutema nedemo. Saka imwe yavo vangogara uri family yavo. Pane imwe incident yavakamboita here inotozikanwa inosanganisira zvekutema munhu ateera zvinhu zvake? Vakatotema atezvara wavo chaivo nedemo. Atezvara wavo chaivo vakati vane demo vauya kuzoona mhene zvanga vanetsana ivo sekuru naadzimai wavo. Amai vana Enimo iva. Atezvara vacho rati sekuru vana Enimo. Vasekuru vana Enimo. Baba here kana kuti hanzvadzi? Hanzvadzi. Amai vaEnimo. Vakaita sei? Vakauya kumusha kuRuvinga uko. Vachiuya kuzoona kunetsana kwanga waita nemudzimai wavo. Ivo baba vaEnimo. Saka vataudzana nyaya yeye zikanzi ndiri kutemai nedemo. Ivo vakangoti mafanizi. Ndibva vatona munhu akuya nedemo zvishua. Ndibva vatiza. Vakatiza kuenda. Vakumhanyisana ndibva vabatiwa. Ndibva vasungirwa pamango. Vakatemwa 1. Vasungirwa pamango. Vakatemwa kumagaro. Vasungirwa pamango. Then ndibva vatanga kuteera munhu angauya natezvara ava. Aneva tingakuti sahwira. Ndokutanga kumutsvaga. Uyo anga atoenda. Vanhu vakasara muraini ndovakazouya vakasunungura tezvara. Ndokuvasunungura kuti vakwanise kutiza. Ndokupona kwavakaita. Zvoti hataiziva kuti pacho pavakatemwa nedemo vachizogara vachisungirirwa dai vakabatwa uyu kuuya naava vaizoitwa sei. Hatina kuzoziva kuti zvizvi zvakazoitika asi ndo mafambiro avaita baba vayo. Saka chimondimondi changa chagara chiri mumwana chakabva kuna baba. Nokuti baba vacho vaitotsvaga kuti mapurisa izvi mamhanyiro aita Enimo yokuti anongonzi amhanya apo haachaoneka. Baba vacho vaigara vakamira soko kana uko pamba. Vagara vakamira apo. Zvokuti imi munotouya apa makatopinda pamba makavatsvaga kana vakatsvaga umba umo ivo vanenge vachitokuonai apo. Makavamhanyisa vanongomhanya apa napo vashaika. Kana kuti sometimes makavafotore pamba vanokwira mudenga umo. Zvokuti kana mapurisa akapinda mumba makamutsvaga vaiva vawana. Saka moyo wagara uripo kana changa chiri chidzimba chagara chiripo mumhuri yacho Enimo nababa vake namai vacho zvese. Tingati vanhu vanorarama nemishonga here mukuita kwavo zvinhu zvavanoita, mufungidziro dzenyu imimi kana kuziva? Ipapapo iri nyaya yemishonga
handina kunge ndati ndamboziva kuti zvakamira sei. Saka asi ndokungonzwawo kunenge kuchitiwa kunzi ambuya acho chichi tsanga takutongofungidzirwa kuti iwo ambuya acho pamwe ndo vaiziya zviripo pakati peupenyu because ambuya ava madiri avaita enimo ndo madiri avaita baba vacho. Saka tongoti pamwe inzira imwe chete, pamwe ndo mushonga here kana kuti chii handichaziva. Munharaunda ambuya vanozikanwa zvekuti vanoshandisa mbinjirera. So far vanhu vese kumusha ndichisvika panekaenda ikoko vaitoti tasingazvizivi kuti ndozviripo tatezviona. Saka manje zvinonakidza here kuti amai vomunhu kuti mwana wavo aivachengeta kuti ndiwo Grace wangati panapo ndaichengeta amai vanga vasingaite mazuva asina kunoona amai nokuaigira chikafu. Wozoti nhasi uno mwana kufa kwavaita vari kuziva kuti chikonzero chii. Enimo wacho ndivakapa mushonga wekuti kana akabatwa nemapurisa abude. Saka kuri kuti tongoti pangwa mushonga wanawo wokugadzira vazukuru wavo. Asi parufu rwemwana wavo Grace vanga varipo zvavo? Vanga varipo aitodonzva varipo pano. Tanga sina fungidziro yekuti tingati isu ambuya ndo vane mushonga wekuti enimo aite zvakadai. Asi zviri kuenda zvichibuda makuhwa ari kuenda achiburitsa kudai. Zvakatobuda nokuti ikoko kumusha kwacho ikoko pakaenda mapurisa achinopunza mahari acho ikoko ndakatosvikawo ndichinotorasisa wanga wangaenda kwavachengeta. Ndakatoona mahari acho ese akatokudubowawo. Saka kurova kuti vane zvavaita nekuda kwomukomana yeye. Sisi venyu vanga vaivachengeta sekuti vakura havachagona kuzvibikira kana kutiwo anga asina kwokuchengetwa akati ndinogarawo kwambuya ikoko sei anga achigarawo ikoko tomboti. Ipapo ndototi ndimwari zvoti dai sisi wangu wakanga wari pana mangadi wakafawo futi. Saka vakati wafeza kuti naye vakashaya vakatonzi ngabude panapa aende kupi anogara anochengeta ambuya. Ndokutorarama kwakaita zvoti dai akawanikwa ari panapa aifa nokuti paiwisana vanhu mumba umu aigona kubuda umu achiti ada kuita sei ada kutowisawo angadi akatoparara. Saka ndototi ndimwari. Saka kuwachengeta kwataita ambuya saichengeta ambuya tichiti semunhu akura ane BP arikugara achingozvimba. Saka paanenge abatwa neBP paya uya anokwanisa kuvabatsira kuvabikira nokuvacherera mvura kana kuvawachira. Pane zvimwe here zvaanotaura hanzvadzi yenyu zviri unusual hari dzirimo mumba kuno kumusha ndo poto dzekubikira zvichisi chishamiso kuwanikwa pamba paine hari. Asi pane zvimwe zvishamiso here zvimwe zvaanomboti sunungukei kutaura zvaaiona paupenyu apa kuti tigone kuzadzisa kuti zvechokwadi ambuya vane zvavanoita panyaya dzembinjira apa. Ipapo apa handina zvakambotaura pamusoro pemahari. Asi unodoko kuti iwo ambuya kwanga kuchengetwa kuguruwoko. Ndoko pane mwana musikana hanzvadzi yaEnimo paakanochengetwa kuguruwoko ndiye akanotaura kuti ambuya ndovane mushonga kushandiswa nani naEnimo. Saka ambuya pavakazonotowa vachiendawo pamwe ndipo vakanotaura kuti shuwa here. Saka ndipo pakazotakuwa nemotikari yemutemo kunosvika kumusha kuruvinga. Vanosvika kumusha kuruvinga ndibva vanoita zvavakaita kuti Enimo asikwanisa kubuda. Saka vaita zvavakaita ndipo pakanzi zvinhu zvese ngazvikudubura. Ndibva vanokudubura mahari avo yese mamwe ari mumba nemamwe ari muberere. Mahari ekudhara chaiwo chaiwo kwete yamanje aya madikidika ekudhara chaiwo chaiwo ndiko kwakanokuduburawo kwainziwo koko ndokwakaonewa zvimwe zvanga vakasunga. Maona zvinorevera mazita evanhu vese mazvitsva vese anga ari papi anga aripa anga akaverengo kusvika pachi nema muharimo. Zita renyu ranga riripo here? Ndirangwa kuzoziva manje asi harizoshaika ka because unongori muzukuru mwana munongoitonzwa unzi pongo zvinge zvakuti waunzi unofanira kubhadhara zvaunofanira kubhadhara mumusha. Saka unotoisuko pane vamwe ndo mamira zvikaita. Saka ndakatosvika ndakatoonawo mahari acho nditoratidzwa nowanga vari kukunzi ndo mahari ambuya akwa. Masauro achitondishaudha vachikushaudha vachiseka nezveumbinjiri nezveuroyi kunzi uroyi ambuya enyu nouroyi ndo vaiparadza vamwe venyu vese ndo vakaparadza vamwe venyu vachiisa vanhu mumahari kudai. Saka mazita anga ari evapenyu here kana kuti vasati kana kuti vakafa? Ndakanzwa kuti mazita ava semhuri yomusha manhingi mazvitsva. Handizive kuti ukuru here waitwa kana kuti zvii zvaitwa handizive. Asi vainzi mazita evanhu vese okwazvitsva vazhinji
tipfundo tete tanga tirimo ndofunga ndotaiverenga mazita evanhu ndinhingi machira tanga takasungwa so tinenge tanga takasungwa pamwe nemidzera sezvinhu zvasina kuona panenge pasina zita saka takuzvifananidza sei kuti kapfundo kazita kemunhu zvazvinoita manje ndezvekuti zvakafanana kana zvakanzi kuchechi chake munamata vamwe vanogona kunamata nemazita evanhu munhu asipo vanogona kunyora kana kuita sei kana kungodawo mazita zvakangofanana zvokuti vanogona kunge vakangosunga tipfundo wakapira zita pakapfundo kuti iwe nhingi iwe hakuna chaunoita pakati peupenyu kungotaurawo senyaya hakuna chaunoita pakati peupenyu kunze kwokuti waita zvakadai nezvakadai saka ndofunga ndomafambira zvadi azvaita taitaurawo naJina achitaura kuti upenyu hwangu hauna kumira zvakanaka varume chaivo kana ndimise imba zviri kunetsa ndikafamba ndinongoudzi zviri mumhuri zvingadai zviri zvimwe chete here zviri mumazita akasungwa mapfundo aya anga akasungwa nejira rakaita sei machira manje ndauzowaona zvangu kuti anga akaita sei bhozi andausinya kuzvitsvaga stereki masawira ndayangonditukana chiti apa ndopaone zvinhu zvambuya yako apa ndopaone zvinhu zvambuya yako pamwe zvakatopiswa ndofunga kuti izvozvo zvinge zviri mumhuri shuwa nechikonzero chokuti dzimwe dzimba dzisingamire zvakanaka idzi pane zvinge zviitwa nevakuru vanenge vachiziva zvavo zvanenge vachiita kuti ndakadai munhu haakwanisi kumisa chinhu chinonzi imba kana kuti wakasandiombera hakuna chaunokwanisa kuita sei kuita kana ukaenda kupi kana ukaita sei ungaone mukomana akanaka ungaone chii but ndezvongotaurirana zvipera zvakadi munhu akakupira gotsi atonyangariwa newe apa pasina achadzoka asviba moyo saka zviripo zvoti dai hurumende yanga nemutemo wekuti murwi wese ngaurayiwe aiwa vanhu vangadiwa vakafa vakawanda asi manje hurumende manje ine tsitsi nevanhu asi ivo vanhu vacho havana tsitsi nevanhu vari kuuraya vanhu havana tsitsi nevanhu ndo zviripo zvandoziva izvozvo kumusha kwaamai nezvakaitika zvakaoma asi ndinongokumbira kuti enimo ngaasaburitswe mujeri vakamuburitsa mujeri vanenge vapara hondo vanenge vapara mhosva hombe kuna Mwari nekune vanhu bo zvinhu zvakuita sekuti vari kufarira kuti vanhu vaparadzwe chandataura chokuti enimo akangoburitswa chiri anogona kuronga chimwe chikwata kana kutsvaga zvokuita kuti vanhu vadi vafe nokuti murume uyu kana mushonga chacho anoisira mushonga ivo ambuya ake chachaiwo achewo anenzi ambuya vake akatomboisira mushonga mushuga iyo animal kuwaisira mushonga mushuga vakaziva kuti ndi animal baba murume wacho asi murume wekutamba naye akatosvika pamba ndibvabhureka imba ndibvapinda mumba ndibvaisira shuga mushonga ndibvabuda ndibvaenda zvakazozikanwa sei ambuya vakazorwara here vakatorwara vanwa tea vakatorwara ndokutenda kuchipatara ndipo vakanzi vakamwa chinhu chanchi poison saka vanhu vanga vagara vachiziva kuti animal ane zvanoita sei zvaanoita mona ndiye animal ndiye akaisa mushonga ndiye wani mwana anopinda pamambuya vake ndiye anodiwa naambuya vake anodiwa futi naambuya vake saka zvakaoma asi munhu wekuchengeta kuti tingati ane pamwe anga aitirwa utsinye hwei naambuya ivo vagara ifungidziro chete waangazenge akuvaitira utsinye hwokuti vafe apa kutoti munhu afe kapa atingati pamwe ane zvaakapuhwa zvaanoziva kuti izvi zvinhu zvandakapuhwa naambuya zvinonditambudza regai ndivapfudze asi pamwe pava pane mhiko dzimwe dzadzisingaite kuti ivo vari vapenyu varambe vachirarama zvinhu zvake zvinoramba zvakamuomera sei ndiri kubvunza mubvunzo iwo ambuyawo vari kunzi vakati kana animal mamubata musauya naye kwandiri ndinofa iwo animal aida kuuraya ambuya vake kurova kuti vane zvibvumirano zvo zvanga vakabvumirana zvokuti kana achinge azobatwa vafanira kusangana saka kurova kuti isi nemashoko avo iwaya avaitaura totoziva kuti akutoziva kuti zviri pachena kuti ambuya ane mushonga waishandisana nemuzukuru wavo saka mushonga iwoyo wanga uri mushonga wakaoma handizivi kuti pamwe mushonga wacho ndewekuti akauraya mwana kana akauraya munhu makore acho ndienda kuna ambuya anowedzera kuna ambuya kuti ambuya azorarama makore mamwe ari nani pamberi iye animal wacho aramba achiwedzerwa futi mumakore kana kuti animal ane munhu aimutuma kuti
auraye vanhu achibvisa mapatsi achipa vanhu mapatsi. Izvozvo zviri pakati pekuzvifunga. Tichatozonzwa chazvo zvakazara kana mushure mekunge azoburisa iye chokwadi kuti zvinhu zvangu ndaifamba nenzira iyi. Ambuya vaindituma nezvinezvi ndichizoitawo izvi nekuda kwemunhu ainditumawo. Tozoona nyaya pachena kuti nyaya iripo ndeyekuti aitumiwa kana kuti ambuya vaingodawo ropa. But ropa rachirasangana kuti revato harisisiri ropa manje roro kwakutokanganisa kwawakaita. Enimo aifarira kubata vakadzi nevana vechidiki chibharo ma14 years aya. Tingati pane mofuti ari kunzi amubata akazokwanisa kupukunyuka akamutorera banga akamucheka nebanga iroro pazvigunwa apa akamudzinganisa akatadzawo kumubata. Chii chatingati chakakanganisika muupenyu hwaEnimo chaanoitira utsinye kuvakadzi vaanozopedzisira abata chibharo zovauraya? Ipapo panogona kutora kuti netsei kuti tingati ishave here kana kuti kuda kuita kupfungwa kana kuti mishonga yakanga akabatiswa kana kuti yakabatiswa yaida ropa antanga ashanda nemunhu then wozomuuraya kana kuti dzingoriwo mhiko dzake dzanga dziripo pakutsvaga kwaakazvika pamwe ega anogona akatsvagawo iye ega hatichazikana zvozosanganiswawo nokuda kwokuti zvidi zvisimbe hatichaziva pakati papo. Asi hazvisi zvinhu zvakanaka kuti wobata mwana chibharo ane 14 years kana kuti munhu wechikadzi ndiko aitambira stereki nokuti akanyatsoona kuti kuvanhu kwechikadzi kwakarereka hakuna simba. Dai vangari vanhu vechirume kana zvakataseniso kana katenza akatisvika pandira aida kundirwisa kuti azondikunda kana kuti ndizomukunda panenge patoshandiwa. Saka aitoziva kuti munhu wechidzimai ndakamuendera kungomusvika kana kumudisira banga so anogona kutotanga kutongochema kana kutongobvunda kudonhera pasi kushachi simba kuita zvaari kuda kuzopesa nekuuraya. Kuzouraya kwandikaona kwandikuona kuti kwaaizoita inyaya yekuti anga akuda kuuraya chinhu inonzi umboho wezvaanenge aita sei zvaanenge aita zvekubata chibharo izvi kwanga akuda kuuraya umboho kuti ndikamuuraya uye haazotaura kuti ndabatwa nemurume akadai. Iko kuno kwacho kunoku kuti nyaya izokura kunoku takutonzwa kuti pane mudzimai akabatwa chibharo kusaidi kugomo renziro kwamashanga uko kusaidi kwana mateno. Mudzimai akabatwa chibharo uko kubva kusenda 9 ainaye musango 9 10 kusvika na 3 o'clock kusvika 4 o'clock vanhu kumashanga uko vakutobuda kuendawo kudzimba kwavo. Ndoko akazoona mudzimai akutomhanya achienda kunotsvaga rubatsiro Enimo ndipo akatiza. Asi mudzimai anga asina kupfeka kunoku kwangu anenge angasara nebhra chete kunoku ndangasara nesketi ndokutozosiya kwakaita. Asi paakabatwa apa munhu iye ndipakataura kuti uyu ndiye munhu akandidi akatikanganisa. Handimaona. Saka iyo nyaya hamene pamwe kuti achasvika here koko kutaura kuti ndizvo zvandikaita kana ndichaitika. Asi munhu waakabata iye wakadaro akatomucheka ruoko achibata banga mukadzi akatochekwa ruoko nokusowaya muhuro. Saka asi aitamira nochikadzi asi zvinhu zvakanaka. Mukukura kwake tingati akakanganiswa here nemunhu wechikadzi kana kuti akaona vanhu vechikadzi vachiita utsinye kana kuti aita kana kuti ingori weakness bedzi yekungoda kungorara nevakadzi vakawanda vasina kuitirana chibvumirana navo wabata ganyapo? Ndo zviripo. Inyaya yekuti iye pfungwa dzake ndo dzandzakasarira. Haikwanisa kutaura nemunhu zviri pamutemo, wowira nemunhu zviri pamutemo, kwanisa kufambidzana zviri pamutemo. Aingoda kuita zvinhu zvekungodimbudzira. Zvaari kuda zvakaita wedi zvake woenda. But kana zvaita chinongorwadza ndechekuti zvaita aizotora vanhu wouraya. Ipapo hapana kumira zvakanaka. Nekuti pane waya yekuda kukurumidza kuganhura mweya womunhu yaaifamba nayo. Akaganhura mweya womunhu woita zvaari kuda kuita munhu asi temboti aitita munhu asisaziva kana kuti asisipo wosiya munhu akafa ndizvaaita. Saka nditofunga ndizvaaita. Saka hazvisi zvinhu zvakanaka munhu unobvumirana nemunhu kana kuri kuita zvamuri kuita moita muchifadzana pamwe chete kuti kutawo kudimburira. Ipapo kana ngaaurawe zvakana kana basa ngaaurawe bhozi haasi munhu wokugara naye munyika munhu akadaro. Kune vamwe mutemo wacho wakabviswa kuti munhu anenge auraya vamwe aurayiwe.
Aipopo hongu mutemo wakaubvisa zvawo. Bali pane mukomana wekwa unofana kushanda. Nokuti vanhu muchiwana mukana wekutaura nema MP tinawo kama MP ari kunharaunda ino mungade kuti vanomuvha motion here muparliament yekuti mutemo uyu ngaudzoke. Chokwadi ichocho. Unofana kumuvhiwa kuti mutemo uyu udzoke. Nokuti ugandangaro munyika umu ndokuti udzikewo. Vanongwa kuziva kuti wakabatwa wakuteeresa wakuti nehemwe. Saka wakaramba wakadai soka kana mune vamwe vaita izvozvozvo. Vanoramba chikondinyaiza kuti kuti kunonojawo tisashande bozi kuno kudzinge dziri nungo dzokushanda. Andimoona. Dzinge dziri nungo dzokushanda saka vanongoziva kuti kuti nogara zvakanaka. Saka ngavaendeswe. Vanosvika woyemwo zvopfuura zvakadaro izvo. Pesa parutaurwa nyaya yekwazvitsva yaAnimal parutaurwa iye nababa vake. Amai vake vari kupi? Amai vaAnimal vakashaya. Vakashaya vanga vachiri vadiki zvawo mbuchana. Iye Animal wacho ana utomboendawo chikoro zvekutodai. Ndisaka munhu kuona ngepfungwa ndezaka dzakarasika. Akaperera ringe grade 3 here. Haana kuzobvira aenda kuchikoro. Kuzongokontinua zvake semunhu akungoraramawo. Saka pfungwa manje otherwise dzinge dzisinganyatsofunga zvakanaka. Asi totika munhu akangwara sei ndiri kudaro sekuru muzukuru wasekuru ndezvekuti Animal ane brain dzekurangarira kuti ndakauraya Charity muna March 24 ndakamuisa apa ndakadai kwese kwaari kuendwa nako ezvinezvi kweseko ari kuziva paakaisa kana mwanasikana wewe waakatora kwana Chipanguro. Brain dzese idzodzo anadzo uye imwe nyaya ndeyekuti achitaura iyewo ega nemakuhwa atinonzwa anoti kana aidzinganiswa nemapurisa ane masoja aiti hanzi akafamba ati hanzi ndaiti ndikamhanya ndikanosvikapo ndojamba ndichienda kuleft zvoti anoskoperera pavaona kuti akanangana nemuti uyo mupangara kana vasvika ipapo tsoka vanogona kutodzishaya nekuti anenge ajambira kune rimwe side. Ayo nematactics anoratidza kuti haana kupusa. Aizvo zvaiitika zvega izvozvo mai. Ndizvo zvakangofanira kuti nogona kumhaisa munhu apa chena pari clear apa. Anditi usvika kana lese pasiri chimuti chirapo. Pamunozosvika muona pasina munhu munoita aenda kupi? Asi nomawo zviri kutaura izvozvo. Zvirova kuti pane mushonga waitoshandisa. Wokuti akamhanya akangoti angati vanzike pamunozosvika ipapo panenge pasisina munhu. Makambozoya zvoti aikwenya munhu nekasiyanwa. Izvo zvinasandazinzwa. Saka mushonga hakusi kuti munhu wokuti ungamhanya apa ungochirikira uku vanhu vosvika ipapo pawaperera kuona hapasina munhu waenda kupi. Mushonga waishandisa. Saka kuri wati gogo wake vane zvaaita nemuzukuru wavo kuti akangomhanyiswa achiti haafana kubatwa. Nokuti mamwe mamhanyira chatiri kunzwa kuti mamhanyira aiita ekuti nhanho yake 1 waikanda 2 3 kwakubhururuka uko hakusisiri kumhanya kana vanzi murefu angambotsike panapo unotsika kubuilding iri uko azviite hakuna munhu anamhanya kudaro wanga watori mushonga uyu. Tiri kuona madhindo ari panapa aratidza kuti mota dzeve zvemutemo dzadziri pano pama indications achiratidza kuti ichokwadi ndini ndakaurayiwa ndakauraya so. Maona mukana here wokutaura navo? Ini handa kutomboziviswa kuti Animal ari kuuya. Ndaitoda kutaura naye. Zvinezvo zvekuti vemutemo vainge vachirambidza sokunzwa kwandazviita. Ndaida kutaura naye sekuru. Tichionesana vaonesa kuti sekuru muri kuona here kuti hazvina zvazvinobatsira. Kunyange kakashirika kabhuruka kari mudenga kanosvika pakanomhara achiti pasi. Ndozvamaita izvo. Shuwa vanhu makauraya vamukauraya pana makauraya 5. Vamwe makauraya kwamukauraya uko kubudikidza nekurepa. Asina sunu tese muri zvitungori pachona zviri pachena kuti imimi dai muri mumwe munhu matongotaura kuti ndaitumwa ningi ndiakandituma kuti ndiite izvi. Kuitira kuti hamungazoenda mega nekunotambudzika muri kupi muri ukoko muchitovharira mumwe munhu kunze asara achidya imi yenyu mhuri yamasiya vana 2 kusina ari kuita sei ari kuvachengeta. Hazvina zvazvinobatsira zviri pachena kuti dai vangoburitsa zvavo vanhu varosara vachidya rifa iye ari mujeri. Uye aine ngozi inomuteera. Ngozi iri kumuteera mumusha naiyewo zvekare. Kana iye zvatazotanzai musoro kuti akaja chichi zvizvo kana asina kuja musoro ngaangogara ataura kuti musoro ndakapanike. Ndiaindituma kuti ari kuda musoro wevanhu mazamu evanhu kana kuti nzeve dzevanhu chete zvapera izvo. Nokuti haangazotongwa ari egani anofanira kutongwa kana vanga ripo 5 otongwa wese ari 5.
nenyaya yekuuraya nyangwari ndiye aibata ropa bati vafana kutonga yesa aripo 5 nenyaya yekuti sei yekuuraya kwakaitika mukati menyika yeGuruve ino. Tichipedza hurukuro yedu Mukoma Zvitsva, tinoziva kuti kazhinji munhu anofanira kupondewa mweya wake unotenderera especially panharaunda yaanenge akaponderwa. Panapa pakamira sei takatarisana izvozvo? Vamwe vanoti tavanzwa mapureta achirongedzwa, vamwe vanoti ndiri kunzwa mutsindo vanhu uchifamba, vamwe vanotaura zvakasiyana siyana. Panapa hapanawo here zvimwe zvinoyera kana kuti zvinoshamisa zvamuri kusangana nazvo panopamba panguva yamunouya kuzoshanyawo panapa? Inini zvangu handina zvati ndasangana nazvo pamwewo kuda kuti asati asangana nazvo. Ndinobvira kuti inini ndakarongedza zvinhu mudzimba dzodzidzi nditotouya panapa ndotopinda mumba umo votsvaira vaita sei, kana kuri kubatidza moto tobatidza moto tosiya uchibvira tozobuda zvidu kana kuma 6 takwenda kupi kumba todzoka. Kuti pandinodzoka hapana zvandati ndaona, asi kunze kwekatsi 1 inongopinda chete mumba mumasana nemakonzo ndo chiri ndingangoona kuti ndio inenge yakungogona kutsika zvimwe zvinhu zvingodonwa zvene. Asi katse pano pamusha aisiye panapa inotobvozwa ine kusamwe. Saka handina zvandati ndadi ndaona. Kana pane vamwe vari kuonawo zvavo aiwa vanenge vachidi zvavo, asi ni pachangu handina zvandati ndaona. Kana mweya vafi yacho iripo pakufambawo panapa, otherwise kana ndakutozogarawo pano pamwe ndo panichazonzwa kuti pane mamovements ari kuitiwo panze kana mudzimba, asi pari zvinhu zvaiwa handidi kutaura kunyepa handina chandati ndaona. Asi muri kuti Animal ngaura? Animal kana ukasamuhenga zvavo ngavamusire simende chete angooma matumbo zvingopfuura zvakadaro. Because haungaitiri tsitsi munhu akuitira utsinye. Nokuti ndakamuitira tsitsi kuti azonzwirwawo tsitsi kumberi, paanodzoka ane aim yekuti Timothy ane zvaaita sei likewise pakatika nhamo takatonzwa kuti iya akatonzwa kuti ndine zvandaitaura inini nasekuru navamwe vanasekuru ndine zvataitaura nenhau yake. Saka inini handingamunzwire tsitsi. Anga atokuisai futi padeath list? Otherwise pamwe ndisakanga akudzoka dokuona kuti ndiri papi ndiri kufamba sei. Kuti ari kuti akauraya tete Grace nekuti akanzwa vachimunyaya ndo reason ipapo haisi mbori reason yekuti ini tiwane munhu anofunga. Iwo wanga wauya nguwai kumba kwemunhu akagara kumba kwake, hausi kunyewa, asi vaitaura zviito zvaunoita kana zvawakaita ndozvavaikurukura kuti Animal akatikira mumba mushure mongoitamba mushedza kuti tine mombe yati kuuraya pana pahuya akaramba kuuya, asi akazoyawo usiku akatisungira mumba akada kutipisira mumba. Saka unganzwi kunyewa here kana taura kutaura iwo zvawakaita ko wakadiwa kangosvika pane vanhu wakaita zvavaroda kuti uite, wakabuda zvakawakadi wakaenda. Kana yakanga iri nyama yawaida kupisira vanhu mumba kuti wozoningirina usitora nyama, kana changa chiri waingouya chitotaura nevanhu udzoke zvako kumba. Kana iri nyama waipiwa inogochera kumba kwako zvapfuura. Kana pana vanhu vanoda kubatsirai mataura nenyaya yevana vakasiyiwa nemukoma wenyu, makasununguka here kuti mutipe nhamba pano paSly Media TV yekuti vanhu vagokufoneraiwo nevanoda kukupaiwo rubatsiro vachikupaiwo rubatsiro? Aiwa zvakasununguka zvazvina chakaipa. Makasununguka henyu kuti mudedzere nhamba yenyu vachikunzwai, tichitarisirawo kuti ruzhinji rweZimbabwe ruri kunzwa hurukuro yatiri kuita pano paSly Media TV vakuzokwanisa kunge vachipawo zvavanenge vachikwanisa kunge vachipawo. Aiwa hazvina kuipa. Nhamba dzangu inini 077 4618 605 ndo nhamba dzangu dzandinadzo idzodzo. Pobuda zita rekuti Timothy Zvitsva. Tinotenda. Pahurukuro yese yatataurai pane rimwe zvimwe zvasara zviri mukati memwoyo menyu zvamamusati maburitsa zvamuri kuti dai ndazvitaura kana kuti ruzhinji rweZimbabwe kuhama dzangu kana kune hama dzakaponderwa vanhu naAnimal Zvitsva anove hama yenyu mukutaura? Ndinongoti inini kune vakasara pazviitiko zvaAnimal izvi mumisha yakapindwa neimwe isina kuzopindwa zvayo. Murume wataitya ndiye akabatwa. Anga atitadzisa kugara mudzimba dzedu zvakanaka nekuronga upenyu hwedu zvakanaka. Tanga takungogara ura umwe wako chingoti pamwana uya pano nhasi pano mwana uya pano nhasi. Saka ndinoti aiwa ngatisimbei, kana zvakanzi hondo yauya aiwa tifana kumirawo tichiratidzana kuti todii kuti tikwanise kukunda hondo yacho. Saka ndinoti naiwa aiwa matsvene ndiwaya andinawo chete. Tinotenda.
Mhuri yeZimbabwe ndivo vaTimothy Zvitsva, mwanakomana waGrace Zvitsva, vanove ndivo vari pamusha pakapondwa vanhu vanokwana kuita vashanu. Tete Grace Zvitsva, mwanakomana wavo nemwanasikana wavo nevana vemwanasikana Lois vaviri vachizokwana namba inokwana kuita 5. Vakasara nevana vomukoma wavo, vane vana vavo zvekare vavari kuchengeta, vanhu vakwana kuita 6. Vari kutiwo nhamo yavakatarisana nayo haizi yepfungwa chete kana yekurarama yezvekubata zvinobatika kuti vagone kunge vachichengeta vana ava. Ndio chikumbiro chavaisa kune mhuri yeZimbabwe, tichiziva zvekare kuti mhuri yeZimbabwe imi magara muri vanhu vane mwoyo wakanaka wekubatirana pamwe chete nevanhu vanenge vasangana nematambudziko. Zvinonzi neBhaibheri, chema nevanochema ugofara nevanofara. Panguva yekuchema kutakurirana matambudziko atinosangana navo muupenyu. Kune vamwe vangangovolunteer kuti ndoda kuendesa vana vemukoma kuchikoro ndivachengete kusvika pavanenge vasvika, kana ndipote ndichivatumira grocery mukukura kwavo, kana kuti ndivape hembe dzekupfeka. Vamwe tine hembe dziri mukati medzimba dzedu dzatisatombopfeka, dzimwe dzakuiswa mumapiro, dzimwe dzangowo mabhero ari mukati medzimba dzenyu. Mhuri dzinoda kunge dzichibatsirwawo dziripo, dzakafanana nemhuri dziri kuchengetwa namukoma Timothy Zvitsva vari kunoku kuOna Farm, panove ndo pakatikatikira mai vavo pamwe chete nemukoma nehanzvadzi. Nekudaro tiri kukusiyirai chitsvambe mhuri yeZimbabwe. Tasvika pano takuudzai update vemutemo vanga vari panapa vauya kuzoita indications, vamwe vanoti demonstrations ekuti eni mwana achitsanangura kuti zvakafamba sei, vachimurekodha kuti umbowo hwezvaakaita huchengeteke, husangosara gara huri mukati mepfungwa dzake chete. Tichiri muno muGuruve tiri kutenderera, tiri kufamba. Nekudaro subscribe nekulike nekufollowa mapages amuri kutiona muri, nekuti amuzoziva patinokuunzirai dzimwe nhau dzezvinoera, zvinoshamisa, zvinoda kufumurwa nezvinenge zvichida kukurukurwa pano paSly Media TV. Ndichitendawo editor wedu, camera person wedu, tatenda Mapiri aita kuti chirongwa chinechi chibudirire tiri kuno kuOna Farm kuGuruve. Tinokutendai muve nenguva yakanaka. Munguva iyoyo rangarirai vanoshaya. Ndiri kunzi Enimondi yaita sei aita izvi sezvazviri sekuzva kwamunoita tinodzifambira. Tiri madhara enews, tiri madhara enhau, Sly Media tinopisa panhau. Tiri madhara enews, tiri madhara enhau, tinopisa pazimu enda tina mugaro. Tiri madhara enews, tiri madhara enhau, Sly Media pakubuditsa nhau. Tiri madhara enews, tiri madhara enhau, tinopisa pazimu enda tina mugaro.